Zimudhara rine 85 years, haunyari kubiridzira mwana ane 44 years maelections. Makaitwa seko, hamunyari vanhu vekuZambia. Zvino manje kana uchifungidzira kuti nyika yeZimbabwe iyoyo unoitonga, hazvisi kuzoitika zvinhu zvakadaro mukati menyika yeZimbabwe. Tatoramba isu. Kana uchida kutonga, uchaenda kumusha kwako kuMumbwa kuZambia uko. Ha, ada kutengesa nyika kuvarungu. Chamisa ada kutengesa nyika kuvarungu. Akakuudza iwewe kuti Chamisa anotengesa nyika kuvarungu ndiani? Ndo zvamakatiza kumusha kwenyu kuZambia. Endai kakumusha kwenyu. Mambopedza here kuprotecta nyika yenyu yekuMumbwa against mawestern nations? Kuita dare nana Kazembe Kazembe, wana Ziyambi Ziyambi, vana Chiraba, mese muri machewa ekuZambia, hamusi maZimbabweni. Hatikuzive isu. Idipe idipe kupi? Makaitwa seko, hamunyare imi. Hatina rudzi nemimi. Ha, Shumba, Shumba Murambwi, uri shumba ipiwe? Uri muchewa wekuZambia kuMumbwa, ndokumusha kwako. Hatikuzive, hatina ukama newesi. Sekuru wako ndiani? Hamutauri zvasekuru wenyu. Baba wako ndiani? Hautauri zvababa wako. Hakuna anowaziwa nekuda kwekuti muri machewa ekuZambia. Regai nyika yeZimbabwe itongwe nevana veZimbabwe. Chii chinonzi Chiraba Chiraba, Kazembe Kazembe, Ziyambi Ziyambi nokukokorodzana nemahuri ana Priscilla Chigumba kuti urayira nyika, kuda kuba chete newana wenyu? Hanti ndo zvaita futi rimwe iri, rimwe iri zimunyasa iri, Robert Matibhiri, achiti hanzi ndinonzi Mugabe, ndinonzi Mugabe. Aingotaura zvamai vake Bona, zvababa vake nasekuru vake akanga asingatauri. Right now the whole government administration, kumaCIO makazara dhimika, machewa nemanyasa. Kumilitary, kuZimbabwe National Army, ndizvozvo, dhimika bedzimi. Makapedza kuuraya vanhu vese, vana Rex Nongo, vana Mujuru, vana Perenzi Shiri, vana Bodagesi, makauraya dhimika. Tati hatichadi. Ndiani mwana mudiki wamunotarisira kuti angavhotere mudhara akaita sewe? Uri guva pachako, uri mudzimu, uri bwiro, uri rinda. You are dead. Ukafanana nemunhu akafa ari kufamba. Ndotoitenga chete, ndakahwina. Unohwina kupi? Anovhotera munhu zimuchewa, zimuchewa rokuZambia kundiani? Dzokera kumusha kwako, hatichadi. Makaitwa sei kumusinganyaremi? Makaitwa sei, machewa? Hauitonge nyika iyi.